Pane vamwe varume kuti vakadaro chinhu chaanga achida kana chabuda nenzira iyi achada zvachose munhu uyu kana kumuona. Kana mumwe musikana chayakamitiswa pameno mweya rudzi wane mimba yemunhu wamumitisa anenge akutoti ina nchadawo nezvemurume ibhinya igandanga chairo asi pavaitamba aiziverewo ndezvimwewo ndiwo mbirombiro dzacho pazvosvitsa. Ini pano pari kundinetsa sekuru ndepekuti kuye paakabatwa naBabamukuru akadikudza Sisi kuti Sisi ndo zvaitika. Share your stories and we come up with the solution. Taura naTete pa Platinum FM. Rega ndichipinda newe panyaya iri mudare muzuva ranhasi. Pane mukadzi akauya pano nezuro akati nini Tete ndikuda kubatsirwawo nenyaya yangu hazvina kundimirira zvakanaka. Saka nyaya yake yakamira yakadai so sezvanambotaura kuti kana ndakutaura nyaya kudai so wonyatsoteerera kuitira kuti kana wakuitonga ona kuti woitonga sei. Saka mukadzi uyu ari kuti paakabereka mwana wake izvezvi kutaura kuno mwana wake ane 6 months. Paakabereka mwana wake akabva adedza munin'ina wake anga ari kumusha. Akati munin'ina woyo uchipotoita sei uchisarawo nemwana pandinge ndiri kuendawo kubasa nekuti handina mari yekuti ndibhadhare munhu anosara nemwana. Munin'ina achibva kubva kumusha kuzobatsira Sisi. Asi papera 3 months kwakubva ndabata kuti munin'ina wangu ane pamuviri. Ndabata kuti munin'ina wangu ane pamuviri kudaro bva ndataura naye ndikati ko pamuviri apa ndepani. Akambotanga achiramba akatomboita mazuva asingade kutaura kumusira azotaura kuti pamuviri pakanga pari paBabamukuru vake anova ndiye murume wangu. Saka izvezvi pfungwa dzangu dzakupishana ndakushaya kuti ndozvifambisa sei. Ndongomusiya here ari pamba ipapo pandiri kugara nemurume wangu sezvo ari mwana wamai vangu kana kuti ndomuti adzokere kumusha kuna mama naDaddy ndichipota hangu ndichimutumira zvinhu ikoko tingomutumirawo chikafu nemapreparation ari ikoko kana kuti tochingogarisana tiri pamba pamwe chete sezvo ari mwana wamai vangu. Ndiyo inyaya iri padare muzuva ranhasi. Saka chaunongoitaiwo unongoziva kuti kutumira meseji yako pa 0719945945 uchindiudza mafungiro aunoita panyaya iri padare muzuva ranhasi kuti uriwe ungaitonga sei nekuti mukadzi uyu ari kuratidza kushungurudzika kwakanyanya zvekuti ari kutoda kuti tibatsirane kuti anyatsoita decision inonyatsomuitira nyore mukati mekurarama. Tete kamunin'ina uyu irombe panoshupapo Tete ngaamusiye nemurume wacho handiti ndozvaaida here irombe chaiye munin'ina uyu ndirini ndaimbomudhinda ndomudzidzisa kuti zvinoitwa sei andimapuranga. Tete ngaamuendese kumusha kuna Daddy namama achitumira mari ari ikoko anozojaira zina basa anozopiwa mumwe mwana futi so anoda kudzidziswa lesson ndiHilda Murota. Ngaaendese kumusha anogara ikoko vopota vachitumira rubatsiro ari ikoko kumusha ikoko. CCD mafungiro angu ndeyekuti Babamukuru ava vane chimeso-meso havana umwari mukati nemoyo wavo zvisinei zvatoitika kare. Sisi ngavangogara vose nemunin'ina wavo pasisina chekuita ndiMichael Mwanza paActon. Tete nyaya iyi zviri kutiratidza kuti amai ava vane rudo nemunin'ina wavo vaitoisa point yekuti togara tese here kureva kuti ivo havana dambudziko nazvo oenda kumusha nenhumbu yake vopota vachitumira zvinhu zvekumuchengeta ari ikoko. Zvose izvi hazvina kuipako iye murume ari kuti kudii nazvo. Saka ngavagare pasi vaone zvingabuda panyaya yachona ipapo upenyu huende mberi. Thomas Matita pakare paya wopambira zvakanaka uri ipapo Thomas uchilive streama zvako uri ikoko. Aiwa Thomas ka wakambotaura nambiyana sekuru kuti one day tiyatombokuda kuti utombopinda nesu yanguva yekuti mbiyana sekuru vachipindira vachitudza kuti vanenge vachimbofunga chii nenyaya ndataura padare pazuva ranhasi. But kana uchida kukomenta zvekare nyaya iri padare muzuva ranhasi paFacebook hazvinetse unongovhizita our official Facebook page Platinum FM wobva watosiya comment yako ipapo uchindoudza kuti uri kufungawo kuti chii panyaya iri padare ipapo muzuva ranhasi. Mamuka sei zvenyu mbuya nasekuru ndototi kamaswera sei? Maswera here amasikati akanaka muzukuru wedu Caroline. Maswera sei muri yeZimbabwe? Neniwo ndinoti maswera sei. Taura naTete tinotenda. Asi ndira kuti tatanga ndichiti sando dzenyu ndodzipowo riniko. Ndingonzwa vanhu vachingoti gogo sando dzenyu ni pamwe next year noti ava ndiri kudzidzira zvangu ngodai. But zvisinei kufara kwevanhu ngakuve nelimit. Respect ngaive juu kuna Babamukuru, ngaive juu kuna amai nini. Asi kufara kwavo ngakuve nemigano. Ndozvandingatange ndichireva. Atidi kuti titaure tichiti zvinhu izvi zvakanakira mwanasikana panyaya yake.
nyaya yakatomuomera nokuti mwana wamai nababa vako obatwa nabamukuru orega kana kutaura kuti ndo zvaitika, kuratidza kuti ndatoona kuti nyaya iyi ndeyekuti musikana waye anga achitove parudo nabamukuru, nokuti dai anga asiri parudo nabamukuru angadai akataurira sisi vake kuti inini sisi bamukuru vandibata nhasi ndanzwa kurwadziwa, kana mukoma echengeta munin'ina wake zvakanaka. Zvino sisi kusvikira vaona kuti shuwa munhu ane mimba, monoti pakaoma ipapo kuvandirana ava ndiro mwanasikana nemunin'ina atoda kutogara imba nabamukuru. Zvinhu zvekutoti mukoma ndiye ari kutori akasara mumashure, munin'ina atove pamberi atove kutodanana nabamukuru zvekutogara imba. Saka papa kutoda kutoti iye mukoma uyu chiva nesarudzo sekutaura kwauri kuita kuti inini zvepamba pangu pano, iwewe chimboenda kuna mai nababa, kana uyu achizouya achikuroora inini ndonga atanga futi kupedza kuroora ini iwe wozotooroorwawo, nokuti ina handirambe kuti uye uzogara, nokuti ina handina kupera kuroorwa. Kana iwe wakapera kuroorwa chitoti iwewo chinotanga waroorwa kwababa naamai, nokuti iwe ukangoti gara watovesa moto, watove nehondo mwanasikana. Saka chinhu ichochi ndechekutotanga wafunga kaviri, nokuti handidi kunyepera kuti mungagare muri vaviri, iye akagara akakuvandira kuratidza kuti hapana chiripo muzukuru apa, uchenjeri unogona kutoitwa yesesi. Babamukuru kumuramu wavo ndibaba, handiti zvandanchitaura zviya kuti pane nguva yechiramu chine migano, asi kana tocherechedza babamukuru kumuramu wavo kureva kuti kuna mainini wavo, babamukuru ndibaba. Kana munhu achikudza tsika nemagariro echivanhu uye kana achitya Mwari kureva kuti mudzimu unoyera, babamukuru ichokwadi ndibaba. Vice versa, mainini tomutiwo mwana kana tiriswa nababamukuru pakukudzana. Chiramu anyway is inevitable, achaavoidike chiramu pamasikirwo akaita iwaya. Chiramu nozvinoita vana mainini zviya kero, zvinoita vana mainini zviya chiramu ichocho kana chaya that inevitable, zvinogoma zvaitika zvii pakadaro. How best can fornication be avoided? Because apa takutaura nyaya yekuti upombwe hwatobata vaviri babamukuru naamainini, but hwabata sekutaura kwandaiita mazuva mashoma apera. Ndakati chii chingaitwe kuti huve hunoitwa avoided? Mungarangarire kuti ndakati chii hama dzangu? Hanzi ngapaite sekunge padzova shumba. Kana munhu akuda unoita sirizvo pongoita kunge pangoita shumba yangoti zvobva zvatongoperera ipapo pasina chaitika. Futi dzemasoja dzonyotsorira papapapa. Kana kuti poita munhu anongoscreama kuti vanhu vorega zvavari kuita. But then hapana ari kumonita zvinhu izvozvo kuti zviitike, but ishuviro yangu ini sekuru. One member, another method yekuavoida fornication kana kuti upombwe. One member in a private room at a time. Pamba kapa patasiwa ndini babamukuru mainini varipo, ava maiguru vabuda vafamba havazongoramba varipoka. Asi murawo ngauve unoti kana ndirimo mainini vanotsvagei imomo vapindirei, kana mainini varimo vari kutsvaira vari kuita se kuenda pindirei. Mama pedzere zvamuri kuita mainini makapfekerindira kupinda, zvino vamwe vanongoti pindikiti, wotona pamwe mwakashama mukuzvigadzirisa ndipo unova kutanga kuseka vese, kubatwa nemweya uya ikoko makusekenyeka mamasekenyekero aya. Varume vangani vakagara nemuramu vakasabata muramu? Vangani? Ndikacherechedza whether paita pregnancy kana kuti hapana pregnancy, but kungove vanhu vabatana vazivana muimba iyoyo, vangani vanopapoya vanopabuda apa? Zvizhinji hazvitaurike, ende hazvina status kuti uyu ndimufundisi, muvhangeri, ndibhishopi chaiwo wanzi founder wechechi, vana sekuru and the like. Hazvina status, nokuti mweya unotobata munhu wese chero mazera.
Now depending on relationships ndakuya kunyaya yekuti tingasolve sei situation yadai yataurwa nagogo. Gogo vamanya pakuti munhu ngaaroorwe zvake kana kuti ngaabvisirwe pfuma nokuti akabvisirwa pfuma, but then tiri kuti zvinodependa nemarelations aripo asisi nemunin'ina wavo. Kana vachikononzvorana vangagarisana pamba ipapa. Aiwa tati apiwa masanction ekuti dzokerawo kumusha kana uya achikuda achazokuroora uri kumusha kuna mai nababa. Ndo tsanangudzo dzatataura izvozvo tiri kubata pese pese. Hatina kuti iye agarire kuti iye agare naye, asi zvaakusimba manje kuti iye ngaachiti iye kana asina kupera kuroorwa iye ototanga ampedza iye kuroorwa kwake ozonoroora munin'ina iye apedza kuroorwa. Ipapo ndinozvitora sekuti ndeimwewo dimension yezvekuti kuroorana. Mumwe mainini anenge asiri prepared kana kuve ready kuti anzi apinda panyaya dzekubvisirwa mari. Mumwe anenge achitonzi anofanira kutoenda kuchikoro asi wakanganiswa, panotorwa mazano api? Akanganiswa nani? Nokuti iye aifanira kuziva kuti ava ndibamukuru. Alright. Vana vachiri pamwe chete mumbamo. Mimba yadiscoverwa yaongororwa yavapo. Apa pakuda counseling apa. Amuone sekudaro tetekero. Apa unenge wakudzita kunani manje apa? Kuvaviri? Bamukuru na kune vose vari vatatu. Kuna sisi wacho adzikamiswe azvitambire. Kuna mainini vacho nekuti vangaende kunozvisungirira kana kunomwa rogo. Kuna baba mukuru vacho vangatore mamatano asinganakidze. Baba mukuru muri kuzvitambira here sezvo makapara mhaka iyi? Baba mukuru mongonobvisa damage here? Iyi nyaya inotoda kutopindira vabereki, ndo chinhu chandiri kutoona chihombi. Nokuti vabereki vaifanira kutoti tipe mwana wedu, nyangwe akazvitakura kudaro, tipe mwana wedu, vanofanira kutora mwana wavo. Alright, indova ndataura nchiti zvona. Anti sekuru imimi nezuro maitaura kuti ndizoti ndimbiya nasekuru here discussion yataiita muchiti kana munhu achinge atokanganiswa oda kuti azonzi aitwe mukadzi wonani, ngaangogara vese ipapo vagare kuti mukoma nemunin'ina vese vana vemunhu mumwe chete vongosheya nekuti ndo zvitoripo. Saka muda kuti adzokere kumba anogara namai nababa ndo vakamupa here pamberi pacho. Ipapa pamuzukuru ka uya pamuzukuru akakanganisirwa kauyu. Ndiri kuona kuti uyu munin'ina uyu dai kwanga kuri kunzi kubatwa. Handiri kupanzwa pane point yangu. Dai kuri kunzi kubatwa nabamukuru. Iye akapa chirevo kuna sisi kuti ini ndabatwa nabamukuru. Shwa sisi vaiti ngatigare zvedu munin'ina. Haisi mhosva yako. Zvino munin'ina asvikira pakuonekwa mimba. Kuti ane mimba yainayo. Asina kuudza sisi kuradza kuti vana vakanga vachitomira munzira dzavo vaiti kutamba vachitoti sisi vakabuda vakaenda kwavaenda ivo vanotosara vari mukadzi nemunhu. Andi mazvo kuti taitamba ndo patareva kuti hondo yacho haipedze uyu mukoma nokuda kwokuti uyu aita chijairira uyu. Rudo rwacho iye anenge akutoratidza kuti ndini chete ndinodiwa, imi sisi amudiwe. Takadziona nyaya idzi, takadziona makawanda idzi zvokuti mukoma anosara ari mudhishi, munin'ina ndiye anenge apa nyanga. But it all depends gogo. Pane vamwe varume kuti vakadaro chinhu chaanga achida kana chabuda nenzira iyi achada zvachose munhu uyu kana kumuona. Kana mumwe musikana chayakamitiswa amenomweya rudzi wane mimba yemunhu amumitisa anenge akutoti ina nchadawo nezvemurume ibhinya igandanga chairo, asi pavaitamba haiziva here ndezvino ndo mviromviro dzacho kwazvosvitsa. Ini pano pari kundinetsa sekuru ndepekuti kweye paakabatwa nabamukuru akadii kudza sisi kuti sisi ndo zvaitika murume wenyu ndo zvaandita. Vaitamba haigona kuudza sisi bwezi vaibira unovaudza sei kureva kuti simba rake ranga riri pana bamukuru. Ndizvo zvenguva iyoyoka. Asi apa maybe havadanane, maybe vanodanana zviri paviri, maybe vanodanana ngavachigarisana, maybe havadanane mainini ngavaende kumusha zvataura mumwe muteereri. Aenda kumusha ngaparongwe methods ekuti vasapote mukadzi wemainini vava nemwana ari kunobarwa uyu, asi support yacho isaite inozopinza ava nzaraumba kwavo kana kumurongera maganyu ekuti awane zvinomuvaraidza zvinomupawo support. Avaviri ava
You see, mwanasikana yenya kukanganiswa ngaasafe remorse kana kuti regret. Because akatadza. Ivo baba mukuru ava, he has already suffered the remorse kana kuti regret. Vari kutosafa because zvinhu zvaexposiwa zvapachena. Atadzira mudzimai wake, azvitadzira iye pachi zvake murume. Iye mudzimai chaiwo ukazomubvunza sekuru anokutaurirai kuti inena kana nemari yandakaroorwa hapana. Wozoona munin'ina ndo paari kumira ipapo. Vabereki havana kana kudya. Naiye futi anenge asinawo mari yaari kudyirwa. Saka vese vaungana pamurume umwe chete. Saka kureva kuti vabereki vanenge vatoita losi. Saka chiripo chatiri kureva ndechekuti mukoma uyu ngaachenjere ataure navabereki. Vabereki vatore uyu kuti akana atorwa kana achizouya uyu atenge aroorwawo zvekare. Atanga apedza kuroorwa. Ndozvandiri kuedza kutaura. Kuitira kuti uyu manje azowana kuzorarama nemunin'ina wake mune zvakanaka kana achizomusiyawo achizoti vabereki vangu vadi vadya kana yangu vadi vadya. But havasi vese vana mainini vanozonzi vanonodzoka kunogara nababa mukuru nasisi vavo. Havasi vose. Tikaenda kumarokesheni kwese kwakawanda tinoona mvana dzine vana vavo vakakanganiswa nababa mukuru vakazvigarira pamwe akutozvishandira akutoita zvinhu zvake because it's not always possible kuti kana wamitiswa onzi atova murume wake because maita zviri kunze kwemutemo illegitimacy. Asika hapana mubereki anofarira mwana wake kuti aitwe jangi. Akutoti iwe uchindipa pfuma. Ndo zviripo. Akutoti chindipa pfuma. Kureva kuti vakugara vese ngai vachiwanawo pfuma kumukwasha nokuti ndo zvaada. Kwangafarira mubereki kuti mwana wangu ngaararame upenyu hwejangi ndiani? Hakuna. Antoti vana vangu yeye anga acharoorwa nemumwe. Saka kana naizvozvi iye ngaachiroora. Kuitira kuti zvifambidzane. Kana vachizogara vese vogara vese vachizoti pachipari. Vachiri kuhere vanyai vari kutorwa vachifambira nyaya dzakadai mukore uno mazuva ano atiri. Vanyai vachiri kuhere vanyai. Tiri kuona vamwe ana mbuya vari kuenda kunoreva vega pamukwasha. Izvi zvaitika unoona vachitonga vega mhosva so. Kuratidza kuti tsika dzedu pane padzakamonyoroka. Dzakaenda tsika dziya. Kwaitsvagwawo gwevedzi dzofambira nyaya idzi. Nyange pakupfimbana inyaya yekujamba maprotocols eshona yedu zviri kusvitsa vanhu pakunoita. Muri kuzivei sekuru panyaya dzekuti vanhu vakatiza nyaya dzekuti madzitete kana kuti vana dombo. Munorangana pakuti ngatiti ndakunoreva pfuma ndotuma dombo kuti enda unonditaurira nyaya yangu iyi. Dombo iyoyo uchinomudza achienda kumukwasha akunoti iwe vanoda mari sireka atezvara wako iwe. Andimaona havadi kuti mumwe munhu abudirire kana kuti aite chimwe chinhu. Saka makaona vamwe vakati aiwa ini ndozvisvikira ndegani. Nokuti akatoona kutoti kutumira kutumira ndinotumira kudaro ndonorerwa zvisiriso. Andimaona zvakafanana besides chitsotsi chavari kuita ichocho. Pane imwe pfungwa kana kuti mweya wakaipa wegodo wokuti ivo ndevari kuroorerwa kuvangu kumba kutumwa inini kunoitira vanavo kokwangu mwangu mumvana uye achabvisirwawo nani. Zvinhu zvabhendesa tsika dzedu hadzina kutimirira zvakanaka. Patiri pakaoma izvozvo zvakatooma. Saka muchiona vazhinji vasingaise kana kumadzitete kana kuti hakuna chavateerera. Chimbotaura izvo. Kuvagwedzi. Mungo chingoconclude kuti saka muri kuti zvoitwa sei? Chiti final conclusion sekuru yekuti saka mukuti nyaya yopera sei? Tiri kutaura tichiti zviri pakati wandei kana kuti pangave paviri pokuti pangave nepossibility kuti mainini vaende vanogara nasisi vavo pamba apa. Asi paine machannels ataurwa nagogo ekuti uyu sisi kana anga asina kupedza kuroorwa bvisirwa mari ngazviitwe ivo maininawo maybe vamboiswa kumusha kuna naamai mugozoya nehunhu hwavo agozobvisirwawo kana kuri kutorana namaininawo. But zviri pamwe pokuti vamwe mainini is not prepared to run a family. Havakwani ipapo vangomitisanawo munyaya dzemisikanzwa. Panoitwa mamwe mazano ekuti vangaende unogara kumusha voendeswa kuchikoro mwana wozoriritирwa ivava vobatsirwa nesapoti kana kumuwanirawo zvimaganyo. I think in short tingaperera ipapo.